takaenda paCanva View guest house. Then tasvika ipapo anga nema test kits anga nawo. Then pakapera live atovhara live zvese. Ndopakauya kuinbox kwangu, of which inina angagara achindiziva kubva kudhara. Alright. Munhu anga akaheka foni yangu ndikismo wandoita naye maskits. Nyaya iyi yakaputika nditori naye. Zvandoda kutaura ndezvekuti 1 ndikamusendera message izvozvo kuti ndine mimba. Ari kuziva zvakaita. Ende ndiye munhu 1 wandandidana naye panguva ine. Alright. Kana ndazosenda message asarambe